Ndikasvika pamaso ipako uchitaura kuti uri kunzwa Joshua ndosiya ndakubamura ndokubhutsura kukinditsa chaiko chaiko taara kubvunza mubvunzo kuti kuti Joshua mai vako vainzana nababa vako iwo kwete zita rekuberekwa ndiani ukatadza futi ndosiya ndakuzvuzvurudza kana uri musvechina ndosiya ndakuisa muzambara nditi mweya hautsve ya chingotaura kuti mapenyero andanzi nemweya zvakati kwete kuti ndimuri kutaura kuti tiri kunzwa maikoro ufati maikoro angadzika kuya kudenga kuzogara pamurimi vanhu vanotora vakadzi vevanhu nekudiriri mabatwa nemweya kanja ndikurova vaimbiri hei imba hei hausi uda kuti anokuimbira chii kana iwe mweya wako uchitadza kumupa basa uchitadza kumupa murume mweya rudzi iwoyo unoda uya uzongorova vanhu ini ukarova mudzimai wangu ndo paunochiona kuti zvisho hauzi mweya wangu uchinyepa vanhu tokuisa muzambare shamutsvemi mukomatsva sei tozviziva sei kuti uri ishe ita chinhu chaunokwanisa kuchinobatika chaunokwanisa kutiitira izvezvi kuti tibvume kuti muri ishe ukazozvitadza izvozvo handifunga kuti unoprofita futi ozi nemubvunzo yatobvunza yakawandisa maprofita amazvana hamusisina chikoro chemweya nezvinogona kunzi raiti imimi kupinza vanhu vanhu vemweya chao cheo chikoro kuti tiudze kuti chii chataisa mugate muvese anopera kurovera uchibondera asi muri kuprofita mazita evanhu kuti basa rekuudzirana tsananguro svika kumasoyo kwangu pane munhu akadai akadai zvakazoti muchibhilivhizana zvisina basa inzwai mweya.